unoziva zvauri kuda. Madzimai tichikura une zvimwe zvinhu zvawaitarisira kuti kana ndakura ndoda kuita zvinhu zvakati. But uri kuzviudza wega kuti nguva yapera, nguva ina kupera. It's not too late. It's not too late. Zvichida uchikura waiti kana ndakura ndoda kuzoita nesi. Tanga kutsvaga kuti uite nesi ndinoida chii. Tanga kutsvaga kuti ndiite nesi kunodiwa chii. Ende usamhanya kutanga washeya nevanhu kuti nhai ndoda kuita zvakati zvinoita here. Because vanhu vagara vanotongo kushoropodza. Remember, Satan haana board. Anototi ashandise vamwe vanhu kuti vabloke zvinhu zviri kufanira kuitika mukati melife yako. So mudzimai wanhasi, I am here to encourage someone manheru anhasi. Zvii zvawaida kuita uchikura. Zvii zvawaishuvira kuti uachieve. Zvii zvaunoti kana uchiita unonzwa ropa rako kumhanya-mhanya. Zvii zvaunofarira mukati meupenyu hwako. Ukada kutarisa zvinhu izvozvo, it becomes your purpose. Ndo pane gift yako ipapo, ndo pane raramo yako. Kana uri munhu anofarira zvekubika, upskill yourself. Tsvaga kuti kuwa ndinokwanisa kuwana kunoitwa zvekubika zvacho ndezvipi. Uupgrade. Hakuna chinonzi ndanonoka, hakuna chinonzi makore angu awanda. Hakuna chinhu chinonzi nguva yapera. Rise up. Pane vamwe vanhu vakatanga mabusiness avo aifamba zvakanaka. But nenyaya yemafailures munhu anoita give up. Those challenges, they are there to strengthen us. Hapana musi wauchati zvoni ndichararama upenyu usina machallenges. Hazvigone. Machallenges anotogara aripo, but isusu tinotofighta tichitorwisa kuti tiende kumberi. Pane mumwe munhu mudikani anoti zvekunamata izvi ndaneta nazvo. Takanamata isu tiri paZimbabwe apo, takanamata tiri kupi, tikakwira makomo tikatsanya tikadii. But mudikani rega ndikutaurire. The more you pray, the more yaunotosangana nemachallenges. But zvakuda munhu anoramba akadzika. Zvakuda munhu anoramba achishingirira, achifighta. Achiti handisi kuzomira kusvika zvinhu zvangu zvaita. Handisi kuzozorora kusvika zvinhu zvangu zvaita. Mudikani simuka. Panapa panogona kunge pane vamwe vanhu vechirume varipo. But inini ndauya ndizotaura nemurandakadzi. Ndauya kuzoadresa mudzimai wanhasi. Ndauya kuzobetsera mumwe mudzimai ari pano. Nyaya yekubudirira isi nyaya yekudzidza. Nyaya yekubudirira isi nyaya yekuti une mari. Kubudirira kuri mumaindi mako. Iwewe wega ndionofanira kuzvitaurira kuti ndakuda kusimuka. Iwewe wega ndionofanira kuzvitaurira wega kuti upenyu hwandiri kurarama uyu hauzi wangu. Nyaya yekubudirira isi nyaya yekuti kune vanokodzera. Munhu wese anokodzera kubudirira. Munhu wese anokodzera kurarama upenyu hwakanaka. Nekuti simba racho iroro takaripiwa naMwari. Mwari vakatipa all the authority and power kuti tiachieve zvinhu zvese zvatinoda mukati meupenyu hwedu. Zvakuda kuti tishandise authority. Use the authority yawakapiwa naMwari kuti uwane zvinhu zvese zvaunofanira kuti uwane mukati meupenyu hwako. Ingave iri imba iri kukunetsa, ingave iri marriage chaiyo yauri kutambudzika nayo. Ndambotaura ndikati Satani haana body. Anototi ashandise mumwe munhu. Satani chaanogona kutopfeka murume wako kuti akurwise, kuti akuwisire pasi. Takuda madzimai vari sensitive kuzvinhu zvemweya. Takuda madzimai vanokasika kuona kuti apa papinda Satani apa. Zvakuda madzimai vanokasika kuona kuti izvi papindira Satani apa. Madzimai vanomira nesimba. Atichadi madzimai vanongoita zvokuomberera mari kuti vapiwe nevamwe. Tikuda mudzimai anoti murume aripo asipo ndinorarama chete. Pane mudzimai ari pano manheru ano ari kuti ava zvavo zviri kubudirira nekuti vane varume. Murandakadzi, nyaya yekubudirira isi nyaya yekuti uri married kana kuti hausi. Nyaya yekubudirira iri pauri iwewe. Chii chauri kutaura mupfungwa dzako? Zvii zvauri kuda kuachiva mukati melife yako? Zvii zvaunoda mukati mekurarama kwako? Nyaya yekubudirira haisi nyaya yekuti ava vane shamwari dzine mari. Nyaya yekubudirira ndeyako iwewe mbune. And you have to fight. You have to fight for your life. Fight for your life. Fight for your life. Vangava vari vana chaivo vari kuita musikanzwa. Vanoadreswa newe nekupfugama uchinamata. Kana wakunamata munhu namata Mwari waunoziva. Kana uchinamata namata uchiziva kuti tinonamata kuna Mwari anodaira. Hatina mate Mwari asingadaire. Hatina mate kuna Mwari vasinganzwe.
hapana situation isingachinje. Mwari vakatipa simba rechikuriri. Mudikani unomboziva here simba ratakapiwa naMwari? Mudikani simba ratakapiwa naMwari rakakura. Mwari watinonamata ndiMwari wemadzishe. Mwari watinonamata ndiMwari mukuru. Madzimai tinowanikwa nekudona. Tinowanikwa nekukurirwa nematambudziko. But tikatanga kunzwisisa kuti Mwari watinonamata akakura sei, tine basa hombe ratakapiwa naMwari pano panyika. Vanhu vanofunga kuti kushandira Mwari unofanira kunge uchitodedzwa kunzi pastor Ningi. Ndambotaura nyaya yemapurposes, ndambotaura nyaya yemagifts. Ndine umwe munhu aisimbondisa manews. Munhu emaisira aindiita manews so aiti achipurizira maoko angu so unonyatsonzwa kuti ya kana wanga une dzimwe stress dzaunga unadzo unobuda musaluni imomo uchitonzwa kutorerukirwa. Zviri kuratidza kuti munhu ari kufamba ari mupurpose make. Atominister, nyaya yekuminister isi nyaya yekutaura mashoko chete. Kutongobatwa ruoko chaiko nemunhu the moment ari kuto even ingave kutorukwa musoro chaiko uchirukwa musoro nemunhu. That's a gift. Use that gift uri kutoshandura upenyu hwevamwe vanhu. Nyaya dzamuchatotaura muri musaluni imomo uchangotora kana mamwe mawedzi maviri o matatu munhu akuti ini ndaneta nazvo zvongoti wasikana shingai watoparidza. Ndokutoparidza kwacho ikoko. Hakuna kuparidza kwokuti munhu unongopiwa maiki kuenda papulpit kuenda kumberi. Unoparidza munhu uri muarea mako imomo. Uri kutobetsera umwe munhu, uri kutosunungura umwe munhu anga kutoita give up. But uri kusunungura umwe munhu uchitowana mari, munhu achatokubhadhara kuti wagadzira musoro, munhu achatokubhadhara kuti waisa manews, munhu achatokubhadhara kuti wamubikira chikafu, uchiita zvinhu uri muarea mako. Nyaya yekubudirira madzimai isi nyaya yekuti Ningi ari kuita zvakati. Saka regai nditeedzerewo. Find your area. Find your gift. Zvii zvaunogona. Umwe anoti naimi ndinoidentifya seiko gift yangu. Naimi ndinoidentifya seiko purpose yangu. Tsvaga ma-areas aunogona. Tsvaga zvinhu zvaunoita easy so. Kana uchiita zvinhu zviri muarea mako auise effort yakawanda. Umwe munhu akazviona anoti hey, zvaitwa sei zvinhu izvi? Azvigadzira sei zvinhu izvi? Ndine umwe mukadzi anogadzira mabhawel achishandisa waya nemabeads. Ndakatarisa bhawel iro ndikati handimbofi ndakazvigona izvi. Ndikaona kuti ndo chipo chake, ndo area yake. But akandidera akati hazvinetse kungobatanidza mawaya. Ari kudaro iye nekuti area yake, gift yake. Madzimai ngatishandisei nguva yedu zvakanaka. Ngatishandisei nguva yedu zviri wise. Ngatishandisei nguva yedu kuchinja upenyu hwedu. Ngatishandisei nguva yedu kuchinja raramo yedu. Kamuraramiro kauri kuita kauri kugutsikana nako here. Ngatisarelaxei tichifadzwa nezvinhu takapiwa simba rekubudirira. Vamwe vanhu vanofunga kuti kuita kambani zvinhu zvakaoma. Umwe munhu anofunga kuti kuita kambani zvinhu zvakanyanya kuoma stereki. Hazvisi zvinhu zvakanyanya kuoma. You can still do it. Izvozvo zvauri kutofunga mupfungwa mako izvozvo kuti uri kuda kuita izvozvo. You can still do it. You have the power and the grace yekutozviita. Believe in yourself. Nyange wakambotadza kumashure hakuna munhu asingatadze. Munhu wese anotadza panyika pano kungoti vamwe vanhu havataure zvitadzo zvavo. But iwe uri kuzvitarisira pasi zvichida uchikura, pamwe wakambobvisa mimba, pamwe wakasvika pakutoudzwa mazita kuti uri hure uri chii. Mwari wedu ndiMwari vanoshandura munhu. Mwari wedu ndiMwari vanochinja munhu. Zvichida uri munhu wakakura uchiba, zvichida uri munhu wakangokura uchingosekwa. Tine vamwe vanhu vakakura vachingonzi uyu anoitawo chiko chaanoitawo. Vanhu vaitaura but Mwari vane maonero akasiyana pamusoro peupenyu hwako. Iwe wakazvitarisa chii chauri kuona mukati meupenyu hwako, chii chauri kuona mukati melife yako. Zviteerere iwewe. Ndambotaura ndikati ndiwe muprofita mukuru weupenyu hwako. Usateerera zvinotaurwa vanhu. Ukatonzwa kuti inini ndinokwanisa kutovhura kambani, vhura. Ukanzwa kuti ndoda kutoita zvakati, vhura. Usatange waudza vanhu, usatange wateerera vanhu. Vadikani, ndoda kusimudzira mumwe mukadzi wanhasi. Ndoda kusimudzira mudzimai wanhasi anga achiti ndaneta. Haikona kuneta mudikani. Ramba uchipusha, ramba uchipusha. Ramba uchipusha, ita zvinhu zviri pamwoyo pako zvaunoda. Ita zvinhu zviri pamwoyo pako. Ndambotaura ndikati Satani haana bhodhi. Anototi ashandise vamwe vanhu.
dzimwe nguva unogona kutodzingwa pabasa chaipo. Hakusi kwese kudzingwa kunongori nemunyama. Isusu tinongofungidzira kuti zvinhu zvese zvakaipa ndiSatani. Kana tinongofungidzira kuti chimwe chinhu chaitika Mwari vandirasa kana kuti vandiseka. Do you know sometimes unogona kutodzingwa pabasa Mwari vachiitira kuti utange kuvhura kambani yako. Dzimwe nguva unotodzingwa pabasa hanzi rimwe dhoo rikavharika, rimwe dhoo rinobva ravhurika. Vamwe vanhu muri kutomirira kutoti mutombotanga masekwa kuitira kuti muite shungu. Umwe munhu unotomboda kutanga watodzingwa kuti ukwanise kuita kambani yako, ukwanise kuita business rako. Zvinhu zvakaitika kudhara zvakaitika kudhara. Forget about your past and move on. Zvakaitika kare zvakatoitika. Kana waimbozikanwa nekuba zvakatopera. Chapter iyoyo yakatopera, open a new chapter. Kana waimbozikanwa nokuita zvimwe zvinhu zvakaipa, nguva iyoyo yakatopfuura, open another chapter. Tanga upenyu hunyowani naMwari wako. Ngatibhilivhei muna Mwari. Mwari variko madzimai handidi kukunyeperai. Mwari variko madzimai handidi kukunyeperai. Ukasangana nemusharuku anonzi Jesu, upenyu hwako hunoshanduka. Ukasangana nemusharuku anonzi Jesu, upenyu hwako hunoshanduka. Nyika ino yakaoma. It's either uri ku light kana kuti uri ku dark. It's either uri kuita zvaMwari kana kuti uri kuita zvekwaSatani. Sarudzo yako uri mudikani. Sarudzo yako uri mudikani wanhasi. But chandinoda kukutaurira hakuna situation isingaperi. Whatever situation that you are going through, Mwari variko vanoishandura, vanoidzikinura. Kana tichitaura naMwari, taura naMwari semunhu wauri kutoona. Address your situations une faith. Whatever it takes. Nyazodedzera kuti whatever it takes. But ziva kuti one day is one day. Zvingatore nguva yakawanda. Zvingatore nguva yakaita sei. But ndauya kuzoudza mumwe mukadzi mukati mezuva ranhasi kuti one day is one day. Hakuna situation inogara yakadaro. Zvinhu zvinochinja ndo Mwari vakangomirira kuti ushame mukanwa mako utaure. Hapana situation inochinja yega. There is right, there is left. There is yes, there is no. Satani kana achiti no, zvakuda kuti iwe ushame muromo wako uti yes. Kana Satani achiti iwe hauna chaunofa wakaita, zvakuda kuti iwewe ushame muromo wako uti inini ndinobudirira. Zvakuda kuti iwe ushame muromo wako utaure kuti inini ndiri munhu wepamusoro. Hanzi mashoko ane simba. Zvaunotaura ndo zvinoitika mukati meupenyu hwako. Usamirire pastor kuti vadeclare mukati meupenyu hwako. Usamirire maprofita kuti vaprofite mukati meupenyu hwako. Usamirire muprofita kuti adeclare in your life. Wega you can declare in your life. Every day uchimuka, you have to pray. Declare kuti Mwari ndakubuda ndakuenda kubasa. Ndinokumbira favor from men. Ndinokumbira favor from you God. Kana nchiti men ndikutaura munhu wese varume nevakadzi. Favor inotona matirwa. Kutodzinga chekuti Mwari ndinorayira mweya yeminyama. Kuna vanhu vekuti even pakabiwa ndiye anotanga kunongedzerwa. Kupomerwa mhosva dzausina kupa. Nyange waita chinhu chakanaka sei hapana munhu anochiona. Unenge uchingoshorwa uchingodzikisirwa. Mweya inenge ichida kukutadzisa kuti uachieve purpose yako. Because once kana une stress hauchakwanise kunamata. Once kana waita stress hauchakwanise kuenda kumberi. Hakuna munhu anofara kuona chinhu chakanaka. Hakuna panyika pano kutori nemweya inotongorwisa zvinhu zvakanaka. Iwewe as long uchiziva kuti zvinhu zvandiri kuita izvi zvakanaka, haikona kuteerera kuti vanhu vari kuitei. Ndava vanhu havarege kutaura. Nyange uite chakanaka vanhu vanongotaura. Nyange unyarare vanhu vanongotaura. Nyange uti regai ndiite ichi vanhu vanongotaura. Ndiri mumwe munhu ndainzwa kutsvira mukati memwoyo wangu kuti I have to help madzimai ari out there. But ndine imwe nguva yekuti ndaimboti ko vanhu vakazoti. Ndobva ndazosvika pakuzviti no man. Regai ndiite basa randakatumwa naMwari. Ndava vanhu havarege kutaura. Nyange ukanyarara kwacho vanenge vachingotaura. Nyange ukadii vanhu vanenge vachingotaura. But ndati ndiuye masikati ano. Ndibetsere umwe mukadzi ari pano. Nguva yako hombe uri kuipedzera kupi? Nguva yako uri kuipedzera pazvinhu zviri kushandira upenyu hwako here? Shuwa tingaite nguva yekungotera makuhwa paFacebook. Kupedza nguva tichingotera makuhwa hanzi zvakati.
hanzi chii nani zvapeiko zvaisa mari here muhomwe mako zvashandura here life yako zvachinja here raramo yako vana chaivo vari kushaya mari yeschool fees but data rekutera makuhwa epafacebook unaro vamwe vari kuvaka mastand vamwe vari kuvaka dzimba kumusha uko vamwe vari kutenga mastand kumusha uko vamwe vari kuvhura makambani vamwe vari kuvhura mashops vamwe vari kucrossa bhodha vari kurara usiku hwese vachicrossa mabhodha vamwe vari kuvhura mabakeries vamwe vari kuita zvihombe neupenyu hwako iwo ndiwo kungoshandira mari yedhata yekuteedzana nemakuhwa mwana anodzingwa school fees ari kutonoka mwana ari padhoha hausi kumunzwa nekuti uri busy uri pafacebook uchiteera nyaya yemakuhwa handisi kukurambidzai kuenda pafacebook vadikani but enda pafacebook zvine limit enda pafacebook zvine urongwa vamwe nemudzimba chaimo hatichatsvaire tichenjere kushandiswa nasatani takavarairo satani chaya anoziva satani chinhu chaakagona kudrowa attention yemunhu upenyu hwako unokontrolwa nemaindi yako zvaunofunga ndo zvaunova zvaunoswera uchiona ndo zvaunova zvaunoswera uchifunga mubrain mako ndo zvaunova uri kuswera the whole day uri kuripedza uchiitei uri kupedza day rako uchiitei hanzi havana kundipindura vari kundiignore aiwa vasi kukuignore munhu atori mumeeting ari busy ari kutosaina contract munhu wauri kuti ari kundiignore iye ari kutosaina contract but position yaari hasi kukwanisa kuti apindure angoscrora chete ndo maonera angoita message yako iwe uri busy uri kuti uri kuignore iwe. I have come to challenge someone manerano. Imwe abuse yauri kusangana nayo mumba mako uyu murandakadzi. Imwe abuse yauri kusangana nayo mukati mememba yako iyi mukati memarriage yako. Inyaya yekuti hauna chawokucontribute mumba. Andi kunyepera madzimai kana uri mukadzi weumhare anobata anounza something mumba. Even your husband will start to respect you. Your husband will start to respect you kana uri munhu unobata kana uri munhu unounzawo something mumba. Varume vemazivana vachatongodi vakadzi vanongoti ndokumbira mari yemavheji, ndokumbira mari yekugadzirisa musoro, ndokumbira mari avakuudze but unenge watova chironda. Wakutomunetsa, wakutomustressa nekuti arikuda kuachieve magoals ake. Reason yemarriage ndeyekuti vanhu mushandirane pamwe chete, muachieve zvinhu zvenyu muri pamwe chete. Gone are the days yekuti baba ndo vanoshandira mhuri amai vachingoita zvekuzvara. Shuwa vanhukadzi shuwa tizongosikwa naMwari kungozvara chete. Tigosikwa naMwari kungoita vana chete. Then we say we have achieved something. Mudzimai wanhasi hauna reason yaunoti ndiri kutadza kuita something. Ndambotara ndikati haisi nyaya yekudzidza. Mwari vakatipa zvipo zvakasiyana siyana. Haushayiwo pako paunobata. Haungashayiwo pako paunotiwo apa. Hazviite kuti uzoshayiwo pako. Vanofarira zvechikoro regai vaite madegree avo. Vasina kudzidza haungazoshayiwo zvekuita. Haungazotadziwo kana kusona. Haungazotadziwo kana kutengesa. Haungazoshayiwo hazviiti. Ashigone. Hauna paunozomboshayiwawo zvekubata. Manerana asi ndoda kusimudza umwe mukadzi. Zvauri kutofunga izvozvo. Munhu wese anotaura naMwari. Seiko tichinyeperana kuti kune vakasanangurwa naMwari? Seiko tichinyeperana kuti kune the anointed ones? Munhu wese you are anointed. Munhu wese you are anointed. Takapiwa simba naMwari. MuBible shoko raMwari rinoti munhu wese. Hapana pakanyorwa kunzi mapastors. Hapana pakanyorwa kunzi varefu. Hapana pakanyorwa kunzi vatsvuku. But Bible rinotaura kuti munhu wese akapiwa power and dominion. Munhu wese akapiwa authority. Saka you are also anointed. Mwari vanotaura nemunhu wese. Ende Mwari kana vachitaura hapana pavachaburuka kavoti dzi. Wotovaona kuti avo Mwari avo vari kupenya vakapfeka zvinhu zvewhite kana kuti vakadii. Mwari vanotaura nesu nenzira dzakasiyana siyana.
ukatongorota pamwe uri kutorota uchitengesa, it's a sign. It's a sign iyoyo ndimwari vari kutokuratidza kuti une chipo chekutengesa. Kungofunga ikoko kuti ndiri kufunga kuita zvakati, kutongofunga ikoko ndimweya muchena anenge achitokufemera. Iwe uchirega kuda kunobvunzira shamwari kuti ndiri kunzwa kuda zvinorevei. Ndambotaura ndikati Satani haana bhodhi anoshandisa vanhu. Satani chinogona kutofemera shamwari yako yauri kubvunza yako kuudza kuti hazvibhadhare izvi. But paripo panga pachatokuitisa mari. Mwari vanotaura nesu nenzira dzakasiyana-siyana. Mwari vanotaura nesu nenzira dzakasiyana-siyana. Ndakambotanga kustada life yangu. Ndiri umwe munhu wekuti ndikangofunga kuti apa parida kupendwa apa. Ndongori kana patongoisa umwe munhu message. Madam mukazonzwawo vamwe vanhu vanoda zvokupenda mugozondudza. Ndobva ndatoziva kuti aiwa ndiye munhu ari kufanira kuti apende uzvo. Mwari vanotaura nesu nenzira dzakasiyana-siyana. Study your life. Tarisa kuti Mwari vanotaura newe zvakaita sei. Munhu wese ane simba raakapiwa naMwari. You have to use that power. It's high time you use that authority. Ukaona zvinhu zvanetsa, just use that authority. Wopinda murumu mako wonamata. Woti ndiri kurebuke. You have to rebuke. You have to resist the devil. Apasi pese patinongoita zvekupopota. Isi taitombopopotao. Taitozikanwawo nekutuka chaiko. Ini ndaive ndiri one of the people kuti ndikakutuka waigona kufunga kunozviuraya. But unekunamata munhu unoibva so. Ukatanga kunamata unoita kubikika so. Kekuti nyange ukaunzwa zvimwe zvinhu unogona kungoti ndisiyane nazvo. Ngavakuonese benzi. Ngavakuonese usina kukwana. But iwe uchiziva zvauri kuita. Dzimwe nyaya dzinoda kungoadresswa in the prayer room. Zvinhu zvanetsa, just go in the prayer room. You have to address because you have the power to stop. You have the power to create. Mwari ndiri kuda chakati. Mwari zvakati ngazvibve. Mwari handisi kuda zvakati. We have the power because takapiwa naMwari. Manero anhasi madzimai muitirwe zvakanaka. Mukomborerwe madzimai. Moraramushe. Maita basa. Thank you so much.